Zvakati wandei kumunda zvipfuyo zvingofa, mbudzi, mombe dzingofa, tino mabasa edu atinobata nemaoko anenge akangomira, pawaisa mari aidzora zvinenge zvichingoparara. Tinozvimotikari zvinomhanya mudziro zvinenge zvichingonetsa, hapana chinobuda chaunoona chinobuda pazvino. Saka zvese zvinenge zvichingonetsa mazuva ese zvatinenge tichiro dai zvakagadzirwa zvanaka. Patinozotsvaga kuti zvizvi zviri kukonzeresa zvese izvi, ndingava inini, angava hanzvadzi, angava munyina kana mukombe, anenge achingochemawo kuti zvinhu zvinzi zviri kubva kumusha ndova zviri. Mune ukama hwakanaka here nababa, nokuti munogoekawo nokuti kana bhaibheri rinotaura kuti kudza baba namai mazuva ako awande panyika. Nababa atinokoma. Saka zvinogozoshata naka sei pasina ukama hwakanaka, nekuti bhaibheri chairo rinotaura kudza baba wako namai wako kuti mazuva ako awande panyika kana kuti upenyu hwako hunake panyika. Saka toona kuti ukama, kana pasina ukama hwakanaka pakati pako nababa wako, pakati pevanima wako nababa wako, muroi mukuru ndiani? Zvinotangira ipapo vaitumbwawo hwakanaka, asi mukufamba nemukuona nemukuita unozongati hatikufamba mugwara nemuchira, tikufamba nzira dzakasiyana, asi tikutsika tese, asi tikufamba nzira dzatikufamba zvakasiyana, tese tisingatsikirani. Mumwe nomwe anenge achitsika asi achitsika achikuwandisa. Mukangotsikirana tinotoona kuti munopedza zvakawanda. Mukasatsikirana munoramba kuine maproblem. Chinodiwa kutsikirana. Alright, regani mbomire kutaura. Iyo iri kutaurwa manyara. Ndiri kuzvinzwa vachanga vei pamusoro zvaari kutaura ichokwadi chaari kutaura, hatiwirirani. Ini ndomuda semwana wangu, asi iye kusandida. Kusandida kwake inhau yemari, baba hawana mari, inoita zvandinoda kwavari. Saka inobva ndakakawara kuti kwete, kana iri mari ndeyako, haisi yangu. Asi upenyu ndowani ndihwenyu. Mungona. Tadaro izvozvo takaenda kusawirirana kusvika adhonza umwe wese kuti waende pasi pake iyi. Tikati mutanga kuti wana wako havasi wako. Ndokubva tasiya zvakadini. Ndofuka takambouya pano. Tauya pano ndakati zvazvagadziriswa zvadini? Zvaita. Kwakauya n'anga kumba ikabvisa zvaikabvisa zvandisina kuita. But nemhaka kuti wana wangu waitoro zviri nani. Ndakawedza kuteerera mambo, kautoti dare, ndakawedza kuteerera n'anga kwai pambo. Ikaita zvayakaita tikati zvadini? Zvanaka. Hapana kungopera mwedzi kana kuti 2 months. Zvikanzi hazisi kuita, autaura naumwe wangu. Zvakazoti kuna mudhara ngati zvakadini? Zvakanaka. Tichaona chadini chaita. Zvikandoda mupostori. Mupostori akafuti kupi? Kumba. Akaita zvakaita, wakasvika kundipfunga idzi nhasi musoro wangu aukazipeseba. But une kwaudini? Paunorwadza. Zvakonzerwa naizvozvo. Ini handichaziva kuti zviri kubva kupi. But chazvinoita manje, chandinoziva ini anoenda kuchikoro, uyo akaenda kuchikoro. Ndi grade 7. Ndaigara namai, ndakararama namai vangu wakufanira kuti ndikidiki. Zvanzi kudza mai wako nababa wako. Zvakuzoita sei? Ndaitambira kamari kashoma shoma, but iwo mumba mavo i5. Ndakawarera
na mai wao kuita 6 na mai wangu no zukuru 2 asingatambira mari pasi pe $50 asingatoendesa kuchikoro chido nasinoita kuti chido chokuti ndimukwadze kuti asawane chaanowana ipapo toda tiedza kupatarisise tese tiri muno ndindambara ndindamukudza ndindakumukwadza futi ndakamufundisire asi ega wese wakafunda mamai wako pamusana pangu inini nhasi ndakuti inini uda kuti tisabudirire ndabo futi masoro edzoke mbichana ari kusenza ari kubed bridge taiurira zvinhu zvake zvaya zviri kunoku zvandaishandisa inini ndaiti ndikashanda changamire ini ana kuzirai pano ndakakuzirai kumusha kwenu dai maana ndafura ndine B25 ndichimira changamire makadini ndichipfura chidini ndichenda ndikukumbira kuti kuro papi apa ndichingodaro asi ine sezomba nditori mhandu kune mwana wangu kuti aone plot iyoyo ndini zvaina zvese ndini nhasi ndonzi futi iwe baba unoda kuparadza ini kutofarwa kutotiwo zvaita zvakanaka mwana wangu aita zvinhu zvake inino ndakaona kudya kubva pamwana wangu hapana iyo zvinhu zvanzi baba wari kuita zvauri kuita igore rapera kana tikukangasati rapera paseri pane n'anga yainge iri kwedu ikoko anzani taura yako mwana angati pamboye makonoyo wana booster papa ne lori yake iri pamba pane tractor yake iri pamba pam B25 iripo zvikana vanhu mundaro yakaromba ndosvika kuti mundaro dzakaromba ndiya ndobva tanyarara ndozonzwa kuti vakanzi ai mundaro kutorwa ndiyo saka utodikanwa padare kati zvakadii zvakanaka ndakaenda kati sekuru ndauya zvikaida kuti pinde pakiu toda tikuone kuti chini kuti munhu uri kwadza wamwe mumusha muno kati zvakadini zvakanaka asi izvozvi hana mukana ndoda toka malodzi 2 guidelines eu dzaunefozha nedori rake ndoita sei pandinopedza ndodzoka ndodini toita madhireni zvikazaa zvakadini zvakanaka ndakabva ndakutsvadza kudzoka kubva ndara ndi guidelines pandakadzoka ndikati ndadini ndadzoka ndina vakadzi 2 ndakatora vakadzi vangu tikapinda zvandibatai tsvimbo iyi ndikabata aibva kuseka zvandibatai futi kubva ndabata zvandibaba kana chamuinacho ona uri kupomerei mhosva yamusina zvandiri kuratidzwa papicture yangu yandinayo panapa makadzidzisa wana wenyu ndozvamakagona ndokugona ramakagadzira ini pache zvenyu hapana chamuinacho akabuda neni panze akandibata wakadai so zvanzi baba wapana panonzi wakaromba zvinhu zviri papa zvasi zvavo ndozvevana wani wawakagona kuendesa kuchikoro tikaumberera maoko zvikadini hazvo zvikapfuura ine hana kuziva kuti vanhu vari kundivenga mwana wangu ari kudiniwo futi ari kundivenga ine hana kuzviziva nauye kusheka kwemari zvakafanana ini mari chairi kutondinetsa handina kuti banditi ndine mari zvino iye akufunga kuti zvaanga ari kubed bridge kwangu nemachanzisi ekuwana mari zvinoramba zvakadini zvakadaro asiri inopene ndiri kuharare ndaire machanzisi ekuona kuti muti mari vandaiwana asi izvo hapadini hapachina tauritoedzera zviripo kada kunzwa yamutosa mafuta urizwa ndozviripo ndozviripo handina chandakamutadzira handina pandakaenda kuti ndakati nda kuti mwana wangu ashupika kuti mwana wangu ashupike ai ndakuda mufananidzo wekuti wana wangu ini ndakawadzidzisa ndichitambira mari pasi pe $50 akaenda kuuniversity wasikana 2 wanomutedzera kuenda kucollege mumwe wacho is a doctor but wese wakabvatira chuni yeupi yeupi pandakauya panapa ndauti nditaure zvakawanda ndakati zvatagatsana chakapezvinhu zvadini zvanaka but ndakona kunaka kwa ndinozvipisa wese ndo pandingambotaure asi kana tiri kudzika nekudzika togona kutangira pakatanga nyaya chaipo chaipo tichitaura zvese apa ndakuva tiri tipe vamwe mikana nekuti munzwe musoro wenyaya kutangira acho mudzimai kuti wakarwara mukaende waendesa kweyo tingarambe tichidzoka kumashure I think dambudziko re1 hour rinoda counseling muri iyi handioni paine zvemishonga apa but rinoda counseling kuti mhuri idzoke iite chinhu chimwe chete nekuti
usakakudza mubereki wako zviro hazvifambi, hapana chinofamba. Ungazviyepere, ungaite doctor, ungaite chii, but ndo musimboti iwo. Even ukaenda wana makandi vaishumaira mazuva wachitanga kuti ushumaira, waimboshumaira zvekuti wapuwe mari, but wane mari yezvezvo wakunyatsotaura bhaibheri yako kuti usava uchindipa mari iwewe, tanga wanopa mari kumubereki wako wozouya kwandiri nekuti waanayo. Wasati waanayo waimbotaura zvinhu wachida kuti waite chi mari. Mbarero zvakutora chokwadi chaizvo nekuti pasina kuwirirana nemubereki wako ungaite sei ugoite sei, mhuri hamuzofi makadii. Kana baba wakafa waine chigumbu chaizvo unoona kuti unotuka wana wako magenerations, macases enhau yekusawirirana neyo. Munoda kuti muite counseling. Ndiri kuendesai kucounseling nhasi, ndiri kuendesai kucounseling, handisi kuendesai kuna chiremba kuti nemundobviswe magona and so forth. Chamunoda icounseling, muziye maroles kuti kana baba vari baba, nometa baba waita wakadzi wakaita sei, wakadzi wavo iwe wakaberekwa nani naiwe. Even mai wako kana vari muroi, haufambi uchiti mai wangu chii muroi, unoti wakavhiridza nekuti dai wakanga vari muroi wakakupa poison wakafa. Saka zvinhu izvozvo tinofanira kuti tizviziye. Kana kurwa shanje dzamai haufaniri kuti urwe shanje dzamai. So nhau yenyu iyo hatisi kuda kuti muende kuna vachiremba vandokurege, toda kuendesai kucounseling. Mupinde mucounseling, mapinda mucounseling moenda nawo kuna mbuya makoni wandopinde mucounseling. Ndo ichaita kuti muri iziye maroles ayo. Wakandotedza maroles awo, iwe wakandotedza maroles ako semwana, baba wachita maroles awo sababa, you find kuti izvo zvenyu zvese zvichandovhura. But mukaramba makadari zvimuchiita kudari handoni paine kwamunosvika. Munopedza mari mudzin'anga, mugoende kudzin'anga mugodii, but mushonga uripo pakuti chiikudza baba wako namai wako. Number 1. Number 2, baba ngawazive kuti vane chii, wodzora mwoyo wavo zvakare sababa, kuti wawe nemwoyo wekuregerera vana. Nekuti kusunga kwavanenge wakaita vachitaura kuti tichaona kuti handibawadzi vachitaura kuti ndakavataura kuti tichaona kuti muchaita sei. Kana riri fodya kana kuti chiri chii chavanondoomberera, kana kuna mwari wacho musika wanhu wavanondoomberera vachitaura kuti aiwa vana vangu havasi kundidii, munamato iwo murefu haukukomborerei. Saka kwamuri handidi kuti muende motora muzvare muripo, handidi endai nemhuri iende kuna mondo wataura zvatataura kuti vanoda counseling, vanobviswa mari ikoko yavanoeka yekuti vapinde mucounseling, intensive counseling chaiyo chaiyo. Handidi chibviswe chiri pagodo riri pakati pavo semhuri, mhuri yavo ifambe zvakanaka. Hapana uroi apo. Ungafungira hako vari kutaurira hapana uroi. Uroi huripo pakuti hamusi kuziva maroles enyu. Ngati handisi kupikisa zvamataura, asi nebvunzo nhasi uno ndaane 40 chakuti yese ndotadza kuziva kuuya baba 1 2 kuti kaenda kucounseling zvikasashanda unodzoka 3 nevari kunze kwenyika uko vari kutaura kwavari kuenda kwandiri kuendesa zvese zvinondobuda wozodzoka, munodzoka wozondipa mibvunzo iyoyo. Kwandiri kuendesa mibvunzo iyoyo ndokwandira kuti inopere, wozodzoka wondibvunza. Munoenda modzoka ndinoperera munomudai. Maybe ndibvunzo wechipfuwa kuti sei zvichizonongedza pandiri inini Thomas zvisingazi kunongedza kuna Bernard kuti ndiari kukonzeresa.
even kune asiri mwana wamai wangu ndini mwana kune imwe imba anototaura kuti but kwandakaenda uku zvikunongedzwa iyoyo paka achangabi ndofunga hawana kunyatsokubata kunzwisisa pamawatsanangurira yokuti baba shokoro wataura baba kuti wakawataurira kuti toda kuona kuti muchasvika pano mashoko dundu riri muna baba waka kana gona ravari kufungira idiki pane zvakasungwa nababa mumwoyo mavo gona chairo chero mushonga wakaita sei muduku wakasatsunhura zvawakasunga mumwoyo mavo saka ndikuti endai mundoririze zvese munodzoka but zvandabvunza zvise zvamapindura vakuru vangu ndakuonesai ndatini isusu kumba kuenda ndisi kumba kwababa ko kumba kwababa avo vasiri baba sei zviri kutange zviri kuzosvika futi ikoko ndomubvunza ndozvandikuda kuti endai mazobvako muchaya muchizondipindura muchindibvunza mibvunzo iyo kana inenge yatopindurika kwandiri kuendesai inondopindurika mibvunzo iyoyo munobvunzwa imweyo right unouya nayo handisi kuti ndabvara dara rako uri kudzoka munhu but enda undotange wamaita zvandinoda kuti muite mozodzoka okay budai muende mhuri yacho yese endai mozodzoka vurewo hana yako zvipindu aiwa ngaendai atozona pamusoro pekuzona aiwa iye anonende pasi pake madhwaka handiye ndikumba kwake endai mundokaurikudzoka hatisatanga kutonga panyaya ino muri kudzoka dambudziko riri kunene basa ramakozvivezwa nevanhu ane mhepo iri kurarama pane uyu nekuti imimi hamuna kuziva kudzosera vana kudzinza rekwenyu kuti ritadzire vana kugara nekufamba navo saka vana vakungoita zvese zvese asi mhepo yacho inoda kutobuda kuti izvitaurire ega uye haambi zvake ega zvaari kuita arikutosundwawo nemhepo iri pairi yekuti ikange yabuda inochitaura baba wakabvuma kuti haini zveshuwa handina zvakanzi hapana kana yekuti muzive kuti munotaurira wadzimu wenyu kuti zvakadini tarisaiwo zviri kunetsa mukati memhuri vana vatotambudzwa zviri kuvatambudza zvese zviri kubva mukuti imi hamuzivi midzimu yenyu kuti mudzokere kumidzimu yenyu muitaurire kuti wanawo chengetaiwo wana vangu mukangodaro zvinoita kuti mhepo iyo muchazotodzoka motenda iyeyi wamuri kuti wacho zvaaita zvakashata asi pamberi apa muchadzoka moto mutenda zvinhu zvenyu zvabuda kana maita negwara iri ravachibva warondedzerwa aiwa ndo zviripo pakuti yatataura kuti maroles ehubaba hapanai maroles ehubaba hapanai maroles ewana mhuri iri disjuncted pachirungu koche aita hapana chidhati ndo zvinoda kuti zvioneke zviburitsike zvaburitsika I think you find kuti hapana dambudziko zviro zvidoko chete teedzai dare iroro munozonditaurira handiti otherwise ndichiona muri vanhu ava vamwe chete asi nhau iyoyo ichinotovhiringai kutondourayana matemo chaiko muchiti tiri kuroyiwa tiri kudii baba roho yavo wakairamwa yekutungamirayo komuriyo saka muri iri kuchengetwa nani izvozvo nechikomba vanochengeta mhuri ndiwo baba ivava varomba kuti vachengete negwara redzinza ravo vachipa mablessings kuwana zviro zvichidi zvichifamba saka tokuonai uyai tigadzirisa handiti
aiwa vanhu vanoveka mbichana chetu vanotoita pasina Kamba zvakanaka. okay manyara mulungu mari dzangu mari dzangu